Anezi kuti imi nyika yanhasi mungai wudza sei nokuti zvinotoita sokuti vamwe vachiti tiri vaporo vamwe vachiti tiri vaporos yatingati corruption nhasi I think vanhu vandiri kunamata navo ndo vane problem rega nditsvaga vamwe vanhu vekunamata navo asi ndinofunga kuti hakuna kereke yakadaro hakuna nyika yakadaro kana tangova mukereke yakristu jesu zvisina kunaka ndo vanoita sekuti zvikutovaitira zvakanaka pauro aitoita mari nekusukuta mateo andoriuri kubata zvakanaka ndokunonzi kupata manje handiti that is being foolish